tafa maybe pauri kundondisiya pamashops apa ndiri kukumbirawo kuti ugondipawo kamari yegrosari ndibva ndatenga grosari. Mari yegrosari? Mari yegrosari mari? $200 ndoda 200 ndiyo inokwana grosari kuti tinyatsodyawo zvinhu zvakanaka. Namai Ben, problem yenyu iri pambe nei mari mwezuro hamuna kuti muda mari yegrosari ndikakupa $150 here. $150 handiti ndingi uyu Benoit anoda ice cream every day, saka ndakatoita dhiri nemunhu wema ice cream ndikubva ati iye anogona kudhirivhara every day. Benoit anenge achidhirivharirwa masikati ice cream pazuva. Mira my Ben, saka $150 yandikakupai makatenga ice cream yaBenoit. Ndakatoiendesa yese, saka nichangu chete kupiwa ice cream masikati. Kusvika rini? Kusvika yapera ka 150 days. 150 days dzapera. Mwana wako achipiwa ice cream every day? Every day. Mwana wako anonetsa kauya anoti ice cream. Alright, I was netsa my Ben, I was netsa. Saka chipeuka namba dzemunhu wacho ndimufone. Azviite, handiri kukutaurira kuti akaita madhiri. Ndikakupa iye akatoti musatombopa munhu, tinongoita tiri tega madhiri iwayo. Munhu iye ndakatomuratidzwawo namai Mutsangasi, ndo vakatonditi pane munhu anoita zvemaice cream nokuti ivo vanoita zvemapai. Saka ndobva vatonditi munhu, asi vakati musazopa munhu namba idzodzo nokuti ndezvemadhiri. Anenge aita madhiri kubasa kwake. Madhira. Alright, but amukwanisire kuva alright. Imi vanti mune namba dzacho nemunhu wacho namai Mutsangasi. Kwamukwanisire kuti mungomufonerawo ambouya achidhilivharawo makuseni pane nzvimbo ndisandaenda kubasa. Makuseni kunochidyiwa ice cream here. Ndisandaenda kubasa wakandomboonawo kama ice cream yemwana wangu. Masikati kwakupisa. Anozviziva kuti ndakati masikati. Saka kuti ndimuchinjire kuti ndobva ndaita kunge ndakuita tsotsi. Ndina mari yemagroceries andiri kukupa yayo. Tipewo mari yegrocery. Mwana wako orega kudya. Waita yekuona chipepa. Aiwa kana kumana nayo mana mune mhepo here, mune zvinokunetsa here namai Ben. Pane zvinotokunetsa here, pane mukangondoona munongona mari, handinongonhonga mari. Chiranga ndingopedzisa 150 iyo ikapera madhezi waya akapera, mwana wako andichada kumuona. Nokuti mwana wako anochemera ice cream. Mwana wangu amchada kumuona umba kwangu futi. Nokuti anenge achida ice cream, kai uri kuramba kakuti adya ice cream. Yeah.